What we want to do now is the expanded notation. If you remember when we introduced this unit, we are going to learn what expanded notation means when it comes to numbers. Sakapa, we want to learn about the expanded notation. When expanding numbers, always consider the place value of each digit. Saka place value is shown on an abacus. Do inokona kuita first note yedu. Example yatinoita panapa ngatiti tina 1,234,174. Tikada kuisa pa abacus where tichatangira kuma units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s, tichibvapo tichienda ku million. Sapana apa panenge paine 1, apa paine 2, apa paine 3, apo paine 4, apa 1, apa 7, then pekupedzisira 4. Ndozvinenge zvakaita abacus yedu. Saka abacus inotidzidzisa about the place value. When expanding numbers, always consider the place value of each digit. Consider the number 4,256,319. Each digit has a place value and value as shown in the table. So panapa we are going to discuss this, but let us use this model kutaura pamusoro pe values ema numbers ari kunokuwo zvakare. Saka digits edu tina 1, 2, 3, 4, 1, 7, 4. Mondiregerera katebo kangu akanaonaka. Imimi mune maruland, imimi maita nerula. Okay, like this. Saka this is the digit. Tichaenda ku place value. Tozoenda ku value yacho. Saka 1 panapa place value ndiko kuti millions, then value i1 ine mazero mangani 6. Kuroti amwe ese numbers aya anenge kana kuti places anenge kurepresentwa nemasero. Then panapa the place value ya 2 ndi 100,000s, and the value is 200,000. And the place value ya 3 ndi 10,000s, kana kuti tens of thousands osiyana madaniro, and the value it's 30,000. The value ya 4 the thousands, and the value it's 4,000. Then the value ya 1 the 100, cannot hundreds, panapa inenge 100. Apa the value of 7 the tens, angari 7 amatain without 70. Then lastly the value of 4 in the units, we have 4, like that. So that is what we have. Mofanga kuziva msiyano we place value ne value. Place value iri kutiudza position ye number pa abacus, asi value yakuchitora that number yobva ya replace amwe ese places tichishandisa mazero as place holder. Murangara kuti zero takati it's a place holder. So
kana tichida kupedzisa panapa tenge takungoti 1,234,174 iri equal to 1 million iri kubva pa 1 place and place value plus 200,000 plus 30,000 plus 4,000 plus 100 plus 70 plus 4. Saka kana tadaiso ino iyi manje ndo inonzi chi expanded notation. Saka kanzi write in expanded notation vari kuti break up a number and write it showing us the place value and the value also. Kuti make sense, let us go to example 2. Example 2 inobatsira because zviri kunzi write the following numbers in expanded notation. Itori question nayo yakadaro. Namba yedu yekutanga ndi 416,782. In expanded notation tinotanga tanyora 4 uyu to replace manamba ese anouya kumberi kwa 4 nema0 sainova 400,000 toti plus 1 to replace amwe ese nema0 inova 10,000 toti plus 6 to replace amwe nema0 6,000 toti plus 7 amwe nema0 toti plus 8 to replace 2 na 0 then 2 yasara tongenyora sezvairi. Ndo zvinoreva kuti expanded notation. B 3,652,781. This is equal to 3,000,003 amweso wama0 plus 6 amweso wama0 plus 5 amweso wama0 plus 2 amweso wama0 plus 7 amwe ma0 plus 8 na 0 plus 1 seizo. C 6,783,492 iri equal to 6 amwese ma0 plus 7 amwe ma0 plus 8 amwe ma0 plus 3 amwe ma0 plus 4 amwe ma0 plus 9 0 plus 2. Ndo maitiro atinoita, ndo chinonzi expanded notation. Zvekuti nezvatadzidza ndinotarisira chose kuti munonzwisisa uye munogona kuzoita practice exercise 2. Write the following numbers in expanded notation. Munoita number 1 kusvika number 12. Mukasangana an issue, tell us, alert us in the comments. Tibatsirane.